kumba kwangu, kana asingadi ngaadzoke kumba kwake. Basi azingawo ni hali yangu kumba kwangu, kana asingadi ngaadzoke kumba kwake. Kule pambo hii hali yanomboya sengu kwa hiyo Tito changamiki. Pamsoro hiyo changamiki. Mkoma na huyo wakafika ing'anga. Oh, sorry. Ndinonzi Philip Mudondo. Wakoma nao wakatoka pamba pangu wale tu ing'anga. Kukati andina kuwadaisa. Ndirisapo. Washika pamba pangu wakati sabu kutiriku kumbira tiri kuda kugara panapa tiri kuda kuenda ku 70 ndakati ayo pakadara pana chakaita kuti muda udarika kuenda ku 70 wadaro wakagara 3 months wari paumba pangu wagara kudara izvezvo wakaburikirwa infact mukomana ng'anga yakaburikirwa ndokubva yati sekuru panapa isusu hatisi kurarama tiri kurara tiri kuroyiwa pamusha penyu panapa hapana kutsigwa saka pamusha penyu panapa panofana kutsigwa ndakati inini shamai inini ndinona saka zveching'anga izvi inini handidi hangu pamusori baba tikumbira kuti mutaure chokwadi muri kunyepa ini ndomunozi kunyepa kudunhu munotaura kuti vanhu vanogara pamba penyu 3 months imwe muchiita zvekunamata izvo zvemakutaura vazhinji akati ndinoita zvekunamata kunyepa ikoko taurai chokwadi 3 months vanhu vanogara pamba penyu apa munotaura kwazi zvinoita zvekunamata kwanga vari kuitei pamba penyu zvamuri kunzwa ndiri kutaura kuti inini ndinonamata wanhu awa wakauya pamumba pangu wachiti tiri kuenda ku 70 da kuenda ku 17 kunopedza 3 months ndingangodaro kuti 3 months wari mati sorry ndanisati ndapedza kutaura wanga waine mwana sikana wanga wataimira muvillage saka wakazoita 3 months inishiwao anorishera n'anga iyi neshuwa yakagara mumaka baba ndokuripota kwandiri achangamire inini nyaripo ndekuti n'anga yakaya kumusha kwavo yakauya pamusha pavo sekutaura kwari kuita ibva aenda kubhuku ronzi 317 ndokuchidzoka ndikati n'anga chinonzi ani nganzononzi Nyamagoromo ivana vadhibe nyama dzavo nanyamagoromo ndeiyi saka ndakata sekuti ava hapa pandipafona ndikati nhai shamazi yononzi Nyamagoromo ndere zvanzi unogara kupi zvanzi kunyika yachief katerere kumatizi ngati ndemunhu akauya kundomangana nyaya yake anonzi sabhuku vanzi unoona sabhuku Philip Mudondo here ndikati zvanzi chakamire ndinotoya kudare kwenyu musina kana Samoni baini ndinotoya ndega nekuti Philip Mudondo sabhuku wenyu akati ndida kuuraya munin'ina wangu anonzi Davison nekuti ari kundipiringisha saka pamba paPhilip Mudondo ipapo pane hari yangu iripo yakatsitswa nedombo pasi pemuti kuti ndinotoya kudare kwenyu muchakamira asi Philip Mudondo anofanira kupai mombe 1 nekuti ada kushandisai mimi kuti mutisunge mimi iye achibva kuti pamwe dzangu ngani 2 dzehari yake ndozvanakuinga pari chingoti nhasi changu shamwari handiwakamboramba kuuya kudai kwangu chitu chauya kusingauyi ndiri pano nhasi saka chitaura nyaya yakandiudza pamberi pachifi kuti uyu akakutuma kuti urai munyina wake anonzi Davison ndochadazorasira mukadzi netoara ninge tuireri tiri kumira kana uchikoro matikuvaneto Davison akatofera saka ndatoudza ndai nhasi panapa n'anga iyi ndasaka naye pandoshamari Davison uyu ndiye Philip akakutuma pauyu kana chimudazva chiti totsvagirwa zinata toenda here kumba kwake sabhuku avo tochera pakacherwa hari pairipo patsiswa nedombo
kusimudzana naye kana doka nakakumbira kana wakumbira nganga yacho kuti kuna chief tenda kupi kumusha kwa sabhu wangu ndozvandawira pano saka kudzoka kwauriro sabu pamasoko mamweri waye handina kunatsa kumati ndatenda ndizvozvo ndatenda zvakafanana zvataurwa saka muri kunzwa ndakauya pano komhan'ara kuti mundibatsire ndanga ndisati ndapedza ndibva ndadayirwa ndichakamira n'anga iyi yanga kuti izogare 3 months ndo ndaukatwa yakaonana neumwe mukadzi musikana ane musikana pamuimvana saka anga kuti akaenda kumvana yanga kutengesa mushop achiuya achirara pamba pangu zveku 17 anga abvako anga akugara pamba pangu zvekudanana nemvana yake hazvimupi mvumo wekugara papenyu. ndadzidza chakani zvekudanana nemvana yake hazvimupi mvumo wekugara papenyu. ndadzidza tiri kuti isusu akamupa mvumo wekugara pamba penyu ndini changamire. Saka nhasi chanetsa chii? Ndatenda chanetsa changamire ihari yaakaisa pamba pangu yaari kutaura kuti ine ropa. Handina kunga ndakataurirana naye kuti changamire munhu mazwa zvataura wati hari ndima ekumbira handina kukumbira hari pamba iye hasuzi ndozva hamuna kukumbira benu asi iye ndozvaakuta ndimi makakumbira hari vandakupe hari saka uri kutoda mombe dzake dzehari because basa ramakati aite rekuraya dhavhidha akatoita david wakatofa ndipindura ndopandiri kupokana napo changamire ndopandiri kupokana napo kuti handina inini ndakati ndiri kukumbira zvamamunzwa ndichitaura kuti ndakati ndinonamata ndokubva ati Mwari unobatsira unozvibatsira shamari munhu haugari even nyangwe 2 days pamba pako nemunhu wausingadi munhu wausingazivi 2 days dzaye dzakawanda imimi munotaura nenyaya ye3 months muchigara pamba penyu nemunhu wamusingadi haana mati n'anga yanga iri n'anga ndopane bvunzo yevanhu vakawanda izvozvi bambo tiri muno bambo tikatofunga tasiri kudei muno tikatodaidzira kuti security vanava 5 minutes makuzuzunzwa mukatiwanza but imimi moita 3 months maitobikira nesadza mudzimai yangu uri tori pano ndiyaimubikira munhu asikadi mutaure chimogara epasi akagara pamba pedu sepamba pasabu taranguruda sakaronda aigara pamba pedu sepamba pasabu ndo mauriro akaita achigara pamba pedu pamba penyu pano vanhu vanongo vachigarapo wanouya vachigarapo zve3 months kana vanhu pavhileji vakanetsekana zvinonzi n'anga ngadziende kugara pamba pasabu n'anga idzi dzakaita muwandirei dzakatendera vanotouya vaigara pamba pasabu kuvanhu muvhileji vakavindaa hakuna mutemo wakadaro ndozvimutoitika hakuna mutemo kumambo kana sabu kana ichochengeta n'anga hakuna mutemo
Ai, angari sabhuku ndinyari kuona pakauya ndura. Ayo, awangu wasati waita ishe, angari ishe ndinyari kuona. Babu. Makadini babu. Gwindiri bambo. Ndine mkwere uri panapa uyu azi Filipi Mudondo. Uri sabhuku uri kutaura nenyaya yekuti mune hari yomakasiya pamba pake. Noti azi hari ngaibve. Aiwa, ndosaka ndati ndibvunze kuti ndaunyasa kunzwa kuti nyaya yacho yakambotangira papi yekuti muswike kuzoisawo hari pamba pemunhu. Munin'ina wake anonzi ani? Saka imi makatouraya here? Asi munin'ina wakatofa zvo. Saka mushonga ndiwo wakauraya. Saka toita sei nenyaya yari? Imi mama makambowirirana kuti mapedza basa muchadii? Akati ndinori pachii? Asi makawirirana here kuti kana basa rapera anotakura hari ndiani? Ko imi munozi maigara pamba pake kaimi muine pfambi yenyu yomamuri kuona aitengesa kuchitoro? Ndianga akuhayayo. No, it's okay, pakanaka. Alright. Okay, saka maitora pira pamba pake ipo baba. Waipinda wakaenda sei mkazi wangu? Okay. Okay. Imimi pamaigara apa mamuchirapira ipa maibhadhara. Imi makazomupawo mari mapedza kuita basa makazomupawo here kamari? Ngekuti mamukusenzera muri pamba pake. Alright, pakanaka bambo, chiregai titi auye mutaurirane. Alright.
palichi pakanaka. Asi munoziva kuti wakatofa hachadzoki paunyanga mungagadzisa dambudziko. Alright, pakanaka. Thank you. Ano, Israel. Nataka kana tiri kusaira kuti izvabita. Unotora tigadzise tichewefwa tione kuti nyaya iri papi. Saini zvandava kumuitira. Imi michenda. Handiti. Munomudaidza. Mamudaidza. Handiti. Mungana naye pasi. Nenge zvakutaura. Because hani payakambouya. Akauya naye ndiye wakaisa sinzi hariri imi mitora hariri muenda naye iye unobvisa zvinhu zvake motoka nehariri kuti harindei saka chiendai motosire moti tauya nehari ndozvomutangira ipapo zochiona kuti ada kuita sei ndatenda changamire endai nehari imimi asi ipapo handita anotaura tudzi isuti takamutuma kuti urayadhari saka paakuramba kuti hanzi mushonga hanzi mushonga tindiyangaine taichiziva kuti mushonga inouraya. It's your word against his word. changamire ndandikundirawo kuti wanditi ndibvise hari inenge paakaisa hari yake ine zvinhu zvinouraya Mudzimai wenyu wati hari ngeyake. Murikuona bambo kuti equation yenyu iri kuoma pano. Hamungatori hari yamuri kushandisa pamba ino. Mosiya basa rehari pamba rekubika muriwo nesadza. Kunopa uyu auya mupfuri kuti isahako ropa nemupfuri. Musina chamunoda baba hari nechekuita neropa iro. Hari mukadzi wenyu ataura kuti hari ndiyo yataitoshandisa kokusiya hari basa rayo repaumba kokuenda kune munhu ari kupfuura komuti hari iyi chiseenzesa hako maita changamire mabvira kuita changamire nyaya yandakaukurupa ngekudaro kuti hanzi ndida kutsiga pamusha murikubva kutsiga saka ndakabvuma nyaya ari kunditaurira apa ndakabhadhara $100 ini ndatokubatsira chimwe twesika makutaura ndandatovhara munozaita ndatovhara handiti kuti tisawe nepakawanda ndangoti endai muite chii zvamakaita izvo according kuchirangano chani because kana munotaura kuti makatombopa $100 iye ataurada kudzikisai musha wamamba nehari pane zvimwe zvakawanda zvakaitika zvatisida kutotaura izvo asi imi chidzokai mopiwa hari yani endesai hari imi mobvisa zvinhu zvacho zvirikuti muhari imimi modzoka chii because hari ndenyu haichahere saka izvozvi ngamukona pamwe hamuna pamunokwanisa kuenda muchidya utori hari yavo kwamuri kuenda imimi muchimuti imwe uya ubvise hari yako uda kubvisa hari ndenyu hari ndenyu ambuya hari ndeyani saka munoti aibvisa ende minayo ndosaka kutika imi chienda ine hari ndezvo zvimukata wari iye usika kubvisa chii imotora hari imodzoka kupi apazoiyachimaii hamukwanisi kuti mumuti uya utora hari yako uzi hari aisiana hari ndenyu pamusoro ndotwa kuti mazindondo ndiri munenge nawe apa pamukoma mushure maikunge zvaitika izvi
zvapindawo munzeve dzenyu. Ndakadhiraivha kuenda kuwesa kuna mhango kuda kunzwa exactly zvakaitika. Mukoma watitaurira takaperekedzwa nemadzimai ndobva tasvika vandati rekodha aibva rekodha tingapezei nguva kunoita ndiyo dzaitaura semataurira eri kuita kuti mukoma wako wakakumbira mushonga wekuti ndidai munenye mataurira maita kuti hatisiri wafugura vese tikati no it's okay hazvinei chitaurira naye mugadzirisane zvinhu iwe n'anga iwe murapwi neiwe chiremba because mama akuita matiresi angarikuya mafoni kuti pano mwari atofa maimanje ndikati ini ndakuenda kwamambo mutasa saka ndosina zvakakasika kuzopinda muzvega wabva wazomanyawazo ndaida kusuwa vari 2 kuti wiriranayo vienda toita contract muri 2 honai makuda kukwadzisa mhuri sofa ndizvo tiri kunzwa wiriranayo kubhadharani what is it exactly uyo akuramba kuya kudari akadaidzwa akasemonwa nasenyagura haana kuuya nhasi uno tatusendisa foni panapa haana kuda kuuya tatati chiuya utaure zvauda kuita hausiwe idare risataura kuti iwewe bhadharwa nekuti wakaita basa rako saka ndizvo ndateera ndinafuta dhiraivha futi ndava namukoma wangu kudari kuti pawe pakajeka ende ndiri kurwadziwa handizivi mukati menyika yedu ino zvoosva kuti munhu anobuda pachena kuti ndakauraya munhu munin'ina wangu my cousin brother aibva atenderwa kuti adi nato aiwa zvakanaka that's something else ngatimbotaura ndati tikatora nyaya tikaisa pabhodhi chokwadi tobva tati let's analyze this case munozoona kuti mukoma wanyu namaikudzi anofikei chokwadi because already taisa pabhodhi ndobva ndatora kuti wakakwanisa kutora hari yawo yawaunoshandisa kubikira muriwo wakakwanisa kuibvisa basa rayo nemazuva ese rekubika muriwo wakaipa kune totabvunza kuti what was the intention what was it going to be used for chinhu chaida chinoshandiswa chakakosha kudarika kubika sadza so what was it inyaya chii yehari they paid $100 payment $100 was for what kwese manje chokati mulungu akagara pamba period 3 months anga asina kwake kumba kwese manje sei akapiwa mumwe kugara pamba kwese manje paakanga arigara pamba akazobva pamba mishini yaita sei kugara kwese kwakaita pamba akaita raro akachengetwa nani wairaramba mani achiite nani meaning kuti papa establishment friendship tikuita sei baba tikuita chii atinga munoona oyo kwese hazina chii hazina chokwadi tobva tabvunza muhari mazvino neroto pamakaisa makamupa hari achiita rakusawo angaida kuisa ropa rei because hari container awa kuti muhari yavo yawakamupa mune ropa saizvo mubvunzo wedu wayo kuti ropa iri ngerei rakabvepi ndiye wakataura kuti rishandei ndiye wakataura asi hari ine ropa ngei pamakamupa hari aitada kuishandisei fika musha wenyu nei nejira akati ndipei jira chena zvino hamuna jira isu hatina kuziva mamati akati ndipei jira saka kana rijira rachinja kutaroa saka tikutika satibatsirana ichokwadi ndosaka ndauyaona kuti chinhu ichikaichi kuti musvike pekuti chiganuruke because munokwanisa kunga makazvidzira dzimwe nyaya dzisina basa mumeenda motore hari handiti muenda musvika motore hari handiti aisa iye muchimirira kuzwa kwahari kuti hari iita kuti sei nezvemukati make because iye mazuva ishu yake uri kuti izvi ndezvematare hatiiti nyaya dzematare
atitiri mukoti ino kamutaza mutujene munhu akapusa mujene munhu akangwara azozva kuti kune chinhu chinonzi witchcraft act and witchcraft act hadina masungiro etomuita ndo mangwarira akatiita isusu mangwarira makapusaka takaradzikwa nani saka chiendeamwe chandikukumbira changamire ngechekuti masabhuku ndiri kukumbira kumasabhuku ese chanele mutasi ndapota ngawarege kuchengeta n'anga ndagochera pautsi mati changamire masabhuku ndapota tisi dzinotitiri mukanzi wamunhu uri kutaura kuti ndiri n'anga bhire kuti endaiko changamire masabhuku ndapota musachengete pa